Vasikira sevatari tinokugamuchirai zvakare panhepfenyuro yenyu yeNhimbe FM. Apo patada kukuratidzai mhuri yekwaMunyuki neyekwaBhokisi pava kuenda kunopendera chirongwa kuZimbabwe. Apa takubva munzvimbo yeMozambique takafamba takaenda kunopendera chiitiko ichi. Apo patava kuperekedza tete kuenda kumusha kwavo vachienda zvakanaka kuZimbabwe. Toramba takango tiri tose.
nhasi tiri pano panzvimbo yenyamukwarara kumozambique pataunganidzwa nemhuri yekwabhokisi nekwamyuki apo pavane mutambo wavo wekuripira ngozi yatete wavo yavakasouraiwa kare. Tinokugamuchirai mama, mungade kuzivisa vadovatari here kuti zita renyu munonzani uyezve kune mufi muri chii? Ndimai wangu ndiye mai wakandibereka uye chikuru chemakasi ndiye mama wangu. Tasara tiri vakomana vaviri, mukomana nemusikana. Musikana wacho ndinene yanzodzi yangu. Tasara tiri ureti mama pachitwe tingadongotsanangura muchidimbo here kumhuri yenyu yakateerera kuti chii chakaitika kuti amai venyu vazosvika pakuurayiwa? mama wangu akaurayiwa ari kubva kudoro, anga ari kubva kumhamba yake, ndiko kwawakamubata ikoko wachibva wauraya wobva waenda kosvika pakabhiriji so kwausvika ikoko. Saka pane vanhu vakanga vari kupfuura vari kubva kumhamba ikoko, uri vakazomuona andochekwawo pamucheto. Wabva tadaiswa kuti mai wenyu wafa, totosvika shuwa mai wedu wafa. Kwakutakura mai wedu kwakuendesa kumba, tisuziva kuti waurayiwa, takandoti hai mhamba yamo, saka pamwe kufa ngepamwe. Saka zvakazobuda mumashure ndoto zvakazozikanwa kuti vakaurayiwa ngehanzvadzi yake bhokisi. Saka tiri pamutambo uri nhasi. Mungaziva here kuti nhau yavakaurayirwa ndeyechii kana kuti pakuurayiwa vakaurayiwa sei, zvakafamba sei? Isusu hatisakaziva urayiwa sei kuti kana nekuzvitarisa kuti munhu waurayiwa hatina, takatoti munhu wafa basi. Chakazotishamisa ngechekuti vanhu vakaenda kwamangara kuhofisi kumanika kuti munhu wafa asi hazofa zvikazvipa. Saka polisi kumanika yakauya, vanhu vakaenda kotaura, polisi ikati endai mochengete munhu. Vabva tachengeta munhu kupera kwamazuva matatu aya munhu ari muguwa rechi4. Vakuuya polisi ikati vhurai munhu muguwa, vakubudisa munhu muguwa. Pana chavakataura kupedza tukazifishirai munhu, vakufishira ndobve takaona kuti munhu wakafa kuurayiwa. Murume wangu akafukunura guwa, inini ndakachera kutanga guwa remucheko. Ndini ndakatanga kutema badza. Abati mwanjira kotenga jira kumanika, papana muno mwanyangwarira muno makumbo kopera manika kotenga jira fuko riya rofuza kuya. Saka inini ndosara ndochera umba iyi. Saka pakauya polisi, vanhu vanga vapera kutisa. Baba ndimubamo, murume wangu ndimubamo. Ndiyo akandiroora, saka ndiyo akatofukunura zviro zvakatoita vanga makuza kufukunura iko, vakufukunura. Vakazoshingirirwa vanhu vairi vatatu nasamuzika wakuzobatsirana. Wakamira samubamo, ndiyo nyaya yake. Saka imimi munonzwa sei nechiitiko ichi chekuti murume wenyu yakazosvika pakuita zvinhu izvi, asi veukama wekwanyamyuki nekwabhokisi vari Wakwamyuki wanga wasipo, asi wakwabhokisi wepanapa wanga wari panapa, asi awasipoyeyo bai. apa panova pane iyo hanzvadzi yakauraya amai venyu? Havana kuuya baba. Baba wepano wangabatiisa wacho haana kuuya baba kumakuwa. Saka mukwambo wakati ndimbuya imuchimida ndina kwakuita zvasiyana nemakuwa. Munhu anga ashata, munhu akutora mazano ekuvhara mhino dzisazvisimero. Ndiyo nyaya yake, mai wangu wakabhata. Saka imi makazokuzivisai kana kuti vakauya vachitaura zvonizvo tete wakaurayiwa nehanzvadzi yavo ndiani? Ndivo here ivo vacho vabhokisi vakauya? Wakauya kumba kwakaroorwa tete kwedu. Kotadzwa mhiko akatikorayo tisu takauraya tete. Kutaura Zviite dhora rikuchinjwa nemari. Ndiwo wakauya wega kotaura. Ndiwo wakauya wega kotaura, saka takazoziva kuti ndiwo wakadini, ndiwo wakauraya. Kuti wakabvira kuenda kotaura tisu tauraya. Kuratidza kuti wakatenda mhosva yavo. Wakatotenda. Tinogutsikana kuti nhasi havasisipo ko chitwe chakadi kusiyai vachiita. Wakanga ari kuda kuchiita. Asi kuti mai wepanapa, uya pano yairamba. Sabhokisi wacho wakati ndoda kutaura kuna ana mukoma uri kuZimbabwe. Inini ndakauraya. Mukazi wacho uri panapa, akati usataure. Woti ndingocherwa. Ndingoticheruzwa ndinodaro ndakauraya hama yake. Saka murume uya kwabva acho. Wakazotofa kunge kumwa mishonga sekuru wangu panapa. Mishonga yekuti wafambire kuti nditaure hama dzangu. Ndini ndakauraya. Ndiwo mafira akaita baba wepano. Uya chei. Saka nhasi vazosvika pakuita chiitiko ichi ndianani? ngekufa.
panofa vanhu vakawanda, panofa vanhu 4 5 6 mwachitora banga zibaya ega mubabuzimba ega aenda kourara kwatora banga kwakuzimba vasikana vamwe vachitenga vamwe vasikana vachifa ndopawazovhunduka kuti nditete uya ndozvakazopa vanhu ndo zvakazovapa shungu kuti vati ngatiende kotora zvakauraya ko apa tinobva kuona pane chityo chaitika zvinzi pano tete tinogutsikana ngalamere vanga vakirwa imba ine apapo yakazopirwa mwana achinzi ndo yaimba yako wakugara chii chakanyatsoitika kuti zvonzvo tete tinogutsikana kuti vanga vakarorwa kwavo chii chakazoitika kuti zvonzvo vawakirwe imba pano tete vanga vakufuka panapa vaakaurayiwa achiuraya vana wepanapa saka iwo wakabva kuti hinotodi tete ngewe ngatitore mwana tichimuwakire tete titi tete oyomba yako nemwana iyo nyaya yachiromba wakati kuti tete atsiwe manje asachaurayiwa iyo nyaya tatoata tinogutsikana manhu okutsanangura kwaiitwa nemwana wemufi izvi chingave chityo chinosiririsa chose asi nhasi taungana pano kwanyamukwarara munzvimbo yemozambique apo pataona kuti sekuru avo vanatsoka mukotsanjere ndo vakazoenda vakanoita usahwira nemufi kuti zvinhu zvigadzirisike zvisvike pano. Tinogutsikana zvakare tikaona kuti muchirongwa ichi tikufamba zvekare nachifu Mutasa avo vachibatsiridza. Ndapi mashoko ekutenda kana mashoko amungade kupo kuna Tsoka kana kuna chifu Mutasa? Tinotenda kuna Tsoka. Tsoka wakatibatsira pakutaura kwaakaita kuti message yangu iribuda tete mushangeni wangu wa munyoro kusvika tanekwa munyika wazobatike kuti tete wetakaramba kutambira uya ndiye unotohasirana tisamukotsanjera tichipa mambo Mutasa wakatiitira zvakanaka wakati endai Mozambique mwende kopedza nyaya dzina mukotsanjera tikadzika kuMozambique kuno kusvike neino vanhu vakati aiwa mukotsanjera makuwa api asi kuti imwe anapindai chifu Mutasa watati naye akati azvibviri kuti muti mumakuwa mpiri kana inini ngotopa go ahead kuti mumakuwa tingopinda ngekuti watoda kuya kogadzirisei nhamba yawo ndiwo akatakamira nawo kusvikira nhasi saka chiitiko chabudirira. Tinogutsikana kuti hanzi chifu Mutasa ndo vakazosvika kumakuwa vakanomutsa muchi wakaenda kotaura hama dzacho dzikaenda kodeketerera pagwara maipa kuti tetowe tauya komuchema saka tamuzwa kuti murwadzi wangu kuti atisakauya komuchema aba nekumutambira kuya kwakotaurwa kwakaitwa iyo kuti tisi takauya atina kumutambira saka ndopazomuka tiri amaita basa ngama nekutsanangura kuzere komashoko ekupedzisira mungade kupo mhuri yeZimbabwe kana mhuri yeMozambique yakateerera ndeyekuti chipamusoro pezvengozi zvechivanhu zvekuurayana hama pachezveni ndeapi mashoko amungadongosirawo mhuri yakateerera? Mhuri yakateerera ndingoisira mashoko ekutaure kuti vanhu we munhu aurayiwiba aisi kukuba munhu mashoko endingopa vanhu veMozambique kuti vanhu veMozambique munarekera ubate wekuti kana muchida mari mupiwa mari nemabhinya kuti urayai kwakuuraya mangwana zvine ngozi nyange dai muri muZimbabwe vana veZimbabwe rekerai kubata kutamba nekuuraya vanhu zvine ngozi yacho ndiye tiri kuipa nhasi ukaswera usipo unozozvigona here iyo siya saka patanzwa kuti mutambo uri kunoperera kuZimbabwe kuratidza kuti apa zvakaitika nezuro nezviri kuitika nhasi asi kungoperera muno muchete asi zvichanoperera futi kuZimbabwe. panapa mhaiyo wangu muzimu wawo tetowo wakusimudza panapa kutora kuenda naye kumba kwakuziba vamunyukiso kwakwende patete akamukona kutohwa ndinozonezvese kutohwa ndikukwabise kusimudza tete mumba yanga awakibva yacho tete wakuchereswa kumba ozorora wakaswa wakati tetoye chigaiba chizororai mabhokisi chibvai achiende kogara kumba kwake kungebvunzwa kusununguka kuti amaive makushinozoro ishuwa tinozosununguka ngatisiraraba ngekufura kupera tikufamba uchidzika uchipika nezvo zvitozwa zvatikire aiwa amaita basa mamani ndiko zvangu kutenda nyika yese ndozva kuitenda nemwoyo yakaipa ngatiregere mweya yakaipa kuti munhu wakasikwa ndimwari hakuna munhu wakasinga munhu pounofunga kusvinga kuuraya umwe munhu hani kunaka kwako kana leo uri kuenda kuchechi chisiya chizvadzirozenyika nenyika ndope zvinogumira ndomazvimweni kusira kune vanhu ndiregai ubate aiwa amaita basa mamandofunga wade wateerera
yambiro yamuri kupiwa namamhani nekurudziro yavari kukupai nekuti munhu aona, saka ave nekunzwisisa kuti zvinorwadza sei, zvinofamba sei kana magumo azvo. Tinotendai nenguva yanga tinemi nayo tosangana pachirongwa chinoteera. Kubva kuMozambique kuenda kuZimbabwe, ungozvionawo mwana wekuZimbabwe. Zvafamba seiko sekuru panzvimbo yeMozambique? Panzvimbo yeMozambique zvafamba zvakanaka. Tatonosangana nenyaya yengozi iyi yandikugadzirisai. Ndichiona wakaripira mwana, saka ndikutoenda nawo kuZimbabwe kunondigurunira mwanasikana wakanga waripira pangozi yavakaita, asi zvakaoma. Muri kungoona ndikukwira gomo netsoka, yekutamba hapana. 7 km ndichifamba netsoka, kukwira gomo nekudzika kuti vanhu vapone. Ndiyo ihondo yamuri kungoona mwana weZimbabwe yandikusangana nayo. Ndiri murwendo, izvozvi ndiri mugomo mamuri kungoonawo zvakaita nyika yacho. Ndiri kukakata kusvika zvaoma, musoja hasarendi. Asi bhora riri kupera here sekuru? Aiwa, bhora ndoripedza zvakanakisa. Handitadzi kuripedza nokuti ndakashinga, ine ndandozvipira, ine ndoripedza chete. Kubva pandakatanga naro kwaMambo Mutasi ndane 2 to 3 4 months ndichiri chovha chete kusvikira patari apa nhasi. Handinochibvondora chete. Mozambique to Zimbabwe kwese ndinosvika panoda kufamba netsoka. Aiwa, ndinokakata wana Zimbabwe kuti wapone. Tiri muhondo, tiri mumukungwa chete. Go,